aiwa inini ndinoitwa Mai Mungoshi, zita rokuzvarwa chairo Jesus, saka ndinonzi Jesus Mungoshi kana kuti Gogo Mungoshi. Asi ndine mazita andinoti kana ndichifamba mustreet vanondidaidza nawo. Rakazonyanyisa kuita mukurumbira ndiro rinonzi Neria. Ndizvozvo tinokutenda ya. Aiwa tinokutendai. Ndafarira pamaita Gogo. Aiwa tese tavada Gogo. Zvatambekitaura tise tatapa mhepo tachifunga kuti nguva yehugogo inguva yenyasha. Amen. Inguva inofadza kana wakunzi Gogo. Zvino mazuva ano vanhu kana vanitona towanobva enda natikoka. Munopaona sei Mai Mungoshi? Inini hangu ndichiri kunzwawo futi stereke. Ndakaita vazukuru 2 mukomana wokutanga vavo ndinotovaisa palist yokuti vana vangu nokuti ndo vandakarera sevazukuru. Ipapo ndakaitirwa nyasha dzokuti ndarerawo vazukuru. Iye zvino ungamuona unenge wamupuwa nani? Hapana. Asi ndichizotarisa ndobva ndati kunyangwe neniwo nguva yangu rangu ndakarera ndika harina kurerwa nambuya, asi takatambudzana ndizvozvo chaizvo vachida kumutora, saka ndaigoti vanomutora ini ndozoita sei? Saka ndikuzvionawo zviri kuitikawo kuvana ndizvozvo unenge wakufunga vakauya kanguva ikako unenge wakuda kuti